Chuti pamano mu. Aiwa makani. Amukiba. Kumuka ite. Tete muone zvaita mkwambo. Vatezvara. Iwe pamunhu kan tete mfati. Wasati wagomole kwaza. Aiwa ndo mupei. Anototadza ari mwako. Oh, mupei. Chimwisai. Imwe wow. Mumwisai. Rumisai. Video, tora video. Sidira utaimweta. Iva, tikirira sikabu, tikirira kabuyo. Tikirira ngosha. Bata matama ita baba mesi. Ano mwaka. Baba mwa wadaru bakari mupeka. Baba mira munondari Unodazve pano hani anenge aripo. So kakanya daru so. Kakanya daru. Itai. Kakanulai. Kakanulai. Chisa subu ya chisa kap. Isa ya. So. Sashoma. Mira. Chimbo mira ameze. Mumwa sefood. Sunguza. Maseti kubolito. Ipa. Uchimwagita ndio unobika. Mwisa. Demet. Imwa mwisa futhi. Ukuru kukotsora. Uchimwa kudaro. Unogoita chimbo mira. Chimbo mira ameze. Meza kubatito. Ameze. Ameza. Ena chigodene. Ko ulekela ende ko babatiziwa. Demet. Mira to. Chimwisa wakadaro mwisa. Inda man. Kakanula ni Zauma, shazo zauma. Zikoma. Mwisa. Botito no baya ukata zvekutamba. Ari kuti kuri. Ukucheme ndi wakahumwa. Yote atom ndi atomwa. Iwe. Ndozvinoitwa munoziva kuti sendi kutodai. Ndiri kutobatsiridza munhu kuti anzwe kuti tine vanhu. Handimukuona mbe mukamita chichi. Ngatikurunge futi. Mukamuti zinda. Akora baitisa tumvura tumvura. Nyaya iri kuitika apa hanzi mukwasha wasvika kwana Tezvara. Zvino vana Tezvara vanomwaka vakati mukwasha hazviiti kuti udini umbobva usizi kumwa. Saka mukwasha apa wanga waumwiswe doro manje. Ameno kuti doro raakagumwiswa iri wanga achiremberembe manje. Ameno kuti vanga vagozama kuita sei.